Nyaya dzekutenga nekutengesa mashares dzinowanikwa pastock market. Regai ndigare ndataura kuti stock market handiyo stock exchange. Asi kuti stock exchange ringori bandiko remustock market. Zita rangu ndinoitwa Nigel Jack, mutori wenhau, uye ndinogadzira zvirongwa zvine chekuita nekufambiswa kwemashoko. Tiripo nhasi pastock market. Stock market ine mabandiko anokwana kuita 5 kuti ishande zvakanaka. Bandiko rekutanga, regulator. Regulator basa rake nderekuona kuti zvinhu zvafamba zvakanaka. Muchirungu anenge achinzi overseer. Noona kuti hapana ari kutyora mutemo here, zvinhu zviri kufambiswa zvakanaka here mumamarkets. Ndiye regulator here. MuZimbabwe regulator iSecurities and Exchange Commission of Zimbabwe. Tapedza nebandiko rekutanga. Toenda pabandiko rechipiri. Bandiko rechipiri tinoona pane stock exchange. Izwi ratagara tichingonzwa stock exchange. Dzimwe nguva inozivikanwa nekuti the boss. The boss kana kuti stock exchange ndo panowanikwa pane building yacho, makombiyuta acho, nevanhu vacho vanenge vachimhanya varimo kuita basa rekutenga nekutengesa mashares. Saka tinoona kuti ibandiko rechipiri iri. Rechitatu, rekuti bandiko rekutanga nerechipiri hazvigone kushanda kana risipo, makambani. Nyika ine makambani. Makambani aya anotenga nekutengesa mashares. Uye bandiko rechina tinoona matraders nemainvestors. Sei tichiti uyu nditrader? Trader anoita bhizimusi rake kwakanguva kapfupi imomo mustock exchange. Asi investor aiwa anotogodza achita basa rekutenga nekutengesa mashares. Tapedza naro bandiko rechina. Takwenda rechishanu. Aiwa rechishanu rakakurisa rino vanhu vakawanda. Ndo rine nhamba huru yevanhu vanomhanya mustock exchange. Anonzi market intermediaries. Aiwa vanhu ivo vanomhanya ana munyai venyaya dzemari. Kunoudza aruda kutenga kuti zviri kuita mari, aruda kutengesa tengesera uye anokwanisa kutenga, ndo anonzi market intermediaries. Vamwe vacho tinowanzwa vachinzi mabrokers, mamwe mazita. Vamwe vacho tinonzwa vachinzi merchant bankers, investment bankers. Ayo vane mazita akawanda kani zvichienderana nekuti vakadzidza zvipi. Saka tinoona kuti ndo mashandiro anoita stock market. Kana business richiitwa mustock market, pakati pekambani nainvestor kana kuti kambani natrader, kana kuti pamakambani mairi tinoiti iwawo ndo atinoti maprimary markets. Asi kana roitwa dhiri, ratinoti dhiri, kana kutenga nekutengeserana kwamashares koitwa pakati pevanhu vaviri vatinoti individuals muchirungu, anonzi masecondary markets iwawo. Zvinoitwa mustock exchange. Pane yatinoti over the counter market, kana kuti business rinozoitwa. Iro rinongoitwa zvekare pakati makambani mairi, kana nemainvestor, matrader, kana vanhu vanenge vachitenga nekutengeserana mashares asi vanenge vasingazviite mustock exchange. Zvinenge zvaakuitirwa kunze kwestock exchange. Tombotarisa iyo stock exchange. Muno muZimbabwe tine mastock exchange maviri ane mbiri. Yekutanga yakabvira kare 1896 ndo payakaestablishwa muchirungu, antu payakatanga. Kubva ipapo yaita bhizimusi nemari yemuZimbabwe. Kusvika 1993 ndo payakazotangawo kubvuma yainzi foreign investment.
1993 ZSE, Zimbabwe Stock Exchange, yakatanga kubvuma foreign investment. Ko imwe stock exchange yatinoona muno muZimbabwe ndeipi? Tinoona VFEX, VFEX. Yakatangwa manje apa muna 2020. Basa rayo kuti inyanyoona nyaya dzekutenga nekutengeserana mashares dzichiitwa nema-US dollar. Koko kuVic Force tinoona kuti zvakanyanyoitirwa Special Economic Zone inonzi Victoria Falls. Takambotaura nezvema-Special Economic Zones, tichiti nzvimbo dzinoitwa business zvakati siyanei kumwe kwese. Saka tinoona kuti basa rinoitika ma-stock exchange rinoitika zvikare nemhando mbiri. Rinoitika vanhu vachifamba kutopinda imomo, physical business. Koita rimwe rinoitika virtually, vanhu vanenge vakangotarisana nemakombiyuta kudai, tuma nhamba twakawanda tunenge tuchingouya. Zvose izvozvo zvinowanika muma-stock exchange. Asi tataura takati mabandiko mashanu ndo anowanikwa muma-stock markets, uye kuti stock exchange iriyo ndo engine kana kuti mwongo panoitikira zvinhu muma-stock markets. Tinotenda nekuteerera. Subscribe kukwanisa kushare nekulaika, uye chekupedzisira kudzvanya kabhero ako kuti murambe muchiziviswa kana tichinge takanda chirongwa chitsva saizvozvo. Maita basa.